kusangana kwatikuita zvakare pachirongwa Secrets and Confession Chronicles, chirongwa chatinokupai pano pachannel yenyu yeZim Witness TV. Patinoti kana uine zvaunoda kukonfesa unongotibata paWhatsApp namba dzedu dziri pascreen wotiudza zvaunoda kukonfesa. Hatina hedu basa nezita kana kwaunogara for security reasons. Unongopinda munyaya wotiudza makore ako pamwechete negender. Asi kana wanga usati wasubscriber, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscriber kuti usarasikirwe nemaconfessions atinokanda pano nguva nenguva. Ndadzoka zvakare nenyaya yasisi vari kuchema vari kudawo rubatsiro avo vari kubatwa chibharo nabankuru vavo. Sisi ava vanyora vakati, makadi zvenyu mukoma, ini ndiri musikana ane 23 years dzekuberekwa. Ndinogara nasisi vangu nemurume wavo pamwechete nevana vavo 2. Mukukura kwangu ndakakura ndichigara nevabereki vangu pane chimwe chikoro chiri mumaruzevha kuMondoro, apo panoshanda mama nadhedhi vangu sematicha ipapo. Ndapedza kunyora form 6 yangu handina kubuda zvakanaka. Ndakabuda ndakafoira zvekuti mama nadhedhi havana kufara nazvo. Vakaudza sisi vangu kuti ndainge ndafoira. Sisi vangu vakabva vati ndaifanira kuuya kuno kuHarare ndidzokorore form 6 yangu. Ndakatanga kugara nasisi vangu pamwechete nemhuri yavo. Mazuva ekutanga zvinhu zvese zvaifamba zvakanaka, asi zvakazotanga pandakatanga kuona bankuru vangu vachipinda mumba mandinorara vondiisira machocolates pasi pepilo zvaisazivikanwa nesister yangu. Izvi zvakaitika kwemazuva asi ndaitya kuudza sisi vangu. Nerimwe zuva vakataimira sisi vangu vasipo, ivo ndokudzoka masikati ndokundiigira kagift bag kaive nemapensi nemabra zvikanzi mukadzi wangu ndakuigira izvi, asi usaudze sisi vako uye unovhura kana ndaenda. Ndakasara ndikavhura kagift bag kaya wanike mune mashura maiva nemapensi, G-strings, mabikini, mapads, machocolates ne$100 US. Ndakavasendera message ndikati thanks murume, asi kusatoziva ndazviparira. Movie rabankuru vangu iri rakandirovesa nehana, asi ndakangozvidzikamisa ndikangoti kundifarirawo ndokukanganwa nezvazvo. Pakapera 1 month rese bankuru vangu ndisingavaoni ndichivanyara zvokuti ndaizvivharira mumba mangu vasati vadzoka kubasa kuti ndisavaone. Rimwe zuva sisi vangu vakandiudza kuti vaizoenda kuVic Falls uko vaiendeswa nebasa kwaiva nebusiness seminar yekubasa kwavo. Sisi vakanditi ndini ndaizosara pamba ndichitarisa vana, asi bankuru vangu vaivapo zvakare. Nezuva rakaenda sisi kuVic Falls, bankuru vakauya kumba nepizza zvavasingaite mazuva ose ndokutipa tose semhuri ndokubva taenda zvedu kunorara. Pava pakati peusiku ndakazongwerekana ndava kunzwa ndava kubatwa mazamu zvokuti ndakavhunduka. Ndakuda kushevedzera ndichiti zvimwe imbavha, ndakanzwa izwi rabankuru vangu vachiti usatye baby, ndini vachitaura zita ravo ndokunyarara. Bankuru vangu vakatanga kundibata maprivate parts angu zvokuti ndakapera simba ndokutanga kundibatisa sikarudzi yavo. Ndakararwa neni pasina protection, kunyangwe zvazvo ndaisava mhandara. Zvakaitika musi uyu zvakandirwadza. Vakaita ka2 kese vachiitira mukati. Kuita kwese kwaiita bankuru vangu uku ndaisa enjoy because zvairwadza plus ndaisazvida. Bankuru vapedza kurara neni vakanditi ndisataure zvaitika, ndikangotaura vanondiuraya sezvo vaiva muCIO. Bankuru vapedza kurara neni vakanditi ndisataure zvaitika, ndikangotaura vanondiuraya sezvo vari muCIO. Ndinotya kuurayiwa saka ndakanyarara ndokundipa $150 US zvikanzi ipocket money yako. Papera 4 months I discovered kuti ndine nhumbu, ndokuudza bankuru vakati azvinetse izvi, ndokundiendesa kuna doctor wavo ndokundibvisisa nhumbu iya, asi vanoti pavanenge voda kurara neni vanongopinda mumba mangu especially kana sisi vangu vasipo. Ini kutaura chokwadi bankuru vangu andivade. Kuti ndiudze sisi ndinotya kuti imba yasisi vangu inoparara uye ndinotya kuurayiwa, vanotyisa ava.
ndine mukomana anoda kundiroora asi ndinotya kuti ko akazozviziva kuti ndakambobvisa nhumbu ndinoita sei. Ndauyawo kuti mukaisa nyaya yangu pamhepo ndinowana rubatsiro. Ndodii mhuri yeZimbabwe. Uku kunyora kwaitwa iko nemwanasikana anoti bankuru vake vanomushungurudza vachimurepa asi anotya kuudza sisi vake nekuti anotya kupunza imba yasisi vake pamwe chete nekuurayiwa. Ladies and gentlemen, ngatiuye tese mucomment section tibatsirane nemwanasikana uyu kuti oita sei ari kuchema achitsvaga rubetsero nekuda kwabankuru vake vanomurepa avo vanotya kuti vanozomuraya.